Aiwa, mhuri yeZimbabwe, nyaya yearmy iyi yachizonetsa muZimbabwe, nekuti army yakutonetsa mapolitical parties, yakutonetsa zvekutoti pangoitika anything wrong, mapolitical parties anenge akutongotya army, kuti army saka ichaita sei, nekuda kwezvakamboita kumasure, nokuti vanoziva kuti army inogona kushandiswa secoup yekubvisa vari kutongepa. Aiwa, mhuri yeZimbabwe, kusangana zvekare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS, pano patinokupa maupdates ese zviri kuitika nyika yedu, nyika yeZimbabwe. Saka nai first time yako, aiwa, chibva wamhanya kusubscribe, wolike, waturn on the bell icon, tambochiona maupdates atinokupa pano paZim News Live YTS. Aiwa, mhuri yeZimbabwe, zara nhasi nyaya yakamira kudai. So iri kunzi Emmerson Mnangagwa anopromota vamwe vekuair force achivapa zvigaro zvepamusoro. Saka iri kunzi President Emmerson Mnangagwa of Zimbabwe has promoted 22 officers from Air Force of Zimbabwe to higher ranks. Six officers were promoted from wing commander to group captain, while 16 officers were promoted from squadron leader to group captain. The promotions were made in accordance with the Defense Act. Saka mhuri yeZimbabwe, tiri kuona kuti pane marumors ari kufamba achitendera achiita mukuru uyu anenge akupromota vanhu, anenge akupromota vanhu kumusoro uko, achitya kuti anything can happen, zvinogona kungodhakwa, ndogona kana kutongorohwa yandakambotambawo, kana kutongoti masoja anotongondijamukira. Saka mhuri yeZimbabwe, tiri kuona kuti vanhu vakawanda vanoreza masuspicions. Aiwa, notoona vanhu vakawanda vachitibvunza kuti aiwa, bho here iri kutambiwa? Vanhu vanongopromotwa from nowhere here? Nokuti tinozoonapo vanozowanda vachiti hanzi we promoted them due to Defense Act. Saka mhuri yeZimbabwe, chimbotipai maonero enyu kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi, nyaya yekupromotiwa kwema-air force commanders vachipiwa zvigaro zvepamusoro. Saka ndo kamukoya nokuti chipinda mucomment section medu, motipa maonero enyu, munoti kudii pamusoro penyaya. Haiwa, muchisubscribe pamwe chete nekulike nekuturn on the bell icon kuti murambe muchiona maupdates atinokupai pano paZim News Live YTS. Tatenda, mhuri yeZimbabwe, tosangana vhidhio redu rinotevera.